Kuva mai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore, asika rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane hurema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vane hurema. Tinopembererawo zvakare ushingi, hugamba, umhare huna naamai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tine mudzimai anonzi Emily Mpofu ane makore 42 nevana 4. Gotwe rake nenyasha ndiye ane condition ye Down syndrome. Mai nenyasha vakaziva sei kuti mwana ane dambudziko riri pari? Zvinhu zvavakaona vachiri kuchipatara here kana kuti vakatozozviona vavakumba mwana atombokura? Zvinhu izvi ndakazviona ndasvika kumba. Ndiri kuchipatara handina kukwanisa kumuongorora nekuti ndanga ndiri kuSouth Africa. Handina kukwanisa kubatwa zvakanaka muchipatara manga ndiri nekuti vakati mafurena munonetsa. Saka handina kukwanisa kuongorora mwana, asi ndakazoti ndakumba ndakutarisa mwana wangu ndobva ndatoona kuti mwana wangu akatosiyana nevamwe vana. Maiona kuti akasiyana chii? Chekutotanga ndakatanga kutomutarisa fesi yake chaiyo nekufamba kwenguva. Ndikatoona kuti mwana wangu haana kufanana nevamwe vana vandinavo. Maona kuti mwana uyu atosiyana. Tinoziva kuti vana vanoberekwa vakasiyana. Umwe anotsvuka, umwe anoita mutema, umwe ane mhino hombe, umwe maziso. Imimi muri kuona kuti mwana wangu haana. Makabva matoona here kuti mwana wangu uyu ane dambudziko? Ndakabva ndatozviona, asi ndakabatikana panguva yacho ndichiti aseko ndaita mwana akadai, asi ndakazozvigashira nekufamba kwenguva. Muri kuti ndakati sei ndaita mwana akadai? Akaita sei? Makaenda here kuchipatara mukatsanangurirwa kuti muri kuona mwana wenyu uyu asiyana nevamwe nekuda kwekuti akakanganisika pakati nepakati nepakati, kana kuti zvinhu zvokuti maiti makaonawo kuti ndakamboona vamwe vana vakadai? Ndingati kuchipatara handina kuenda, ndaitya kuti kana kunjika kwanga tisiri kwedu vaisaribata zvakanaka. Saka ndakazozviona ndandega kuti mwana wangu uyu akasiyana nevamwe vana. Makabva matoziva kuti condition yechi? Ndakabva ndatoziva nekuti ndakanga ndamboonawo vamwe vana vakaita semwana wangu. Kwakubva maona kuti aiwa mwana wangu ane condition ye Down syndrome. Imi muchikura kana kuti papa mwana wenyu wechi4 matombobereka vamwe vana 3 ava mozoona uyu maona kuti ndo condition iri pamwana wenyu, mati hamuna kuzvigamuchira? Panguva iyoyo handina kuzvigamuchira zvechokwadi, asi ndakazoti nekufamba kwenguva ndotongoti hando zvandapiwa naMwari. Achikura ane problem yaitika paari here? Ndingati achikura yanga iripo. Akazotoramba kuyamwa mukaka ndisati ndakuda kumubvisa pamukaka, ende aisarudza zvekudya. Kana nanhasi anotosarudza zvekudya zvimwe asati anotongoramba kutobva pasi anatobvira adya kusvika pari zvino. Paakaramba kuyamwa mukaka, nekuti tinoziva kuti munga wamwana ndo chikafu chinenge chiripo. Anotonzi kuyamisai mwana 6 months pasina chimwe chinhu chamuri kumupa. 6 months zvakayamwa zvakanaka? Pa 6 months akayamwa ake zvakanaka, asi akazoti tofunga 8 kubva atongoramba kuyamwa. Aramba kuyamwa ndobva ndangoenda naye kuclinic, vakati katitosiyai zvakadaro sezvo need 2 days mwana asiri kuyamwa mukaka wacho unenge usingachaiti. Vakatsanangura here kuti chii chaita kuti varambe mukaka? Havana kukwanisa kunditsanangura. Ko ipapo mazoenda nemwana vakaongorora mwana here? Vakanyatsokuudzai kuti aiwa mwana wenyu uyu ane dambudziko rakati makuchifanira kuita zvakati kuti mwana abatsirike? Ndingati mwana ndakabva ndazouya naye kuno kuZimbabwe, handina kukwanisa kuzoenda naye kuSouth Africa kwangati ndakabva ndazouya kuno kuZimbabwe. Mauya kuno kuZimbabwe makwanisa here kuenda kuclinic kuti munotsanangurwa? Nekuti dzimwe nguva tinopiwa vana vanenge vaine maspecial needs ekuti pamwe ndiri ndega kumba handingazivi kuti saka ndinochimurera zvakadii. Imimi makaenda here kuclinic kuti munotaura kuti alright ndiye mwana wandinaye ndomurera sei? Aiwa, handina kukwanisa kuenda kuclinic. Maibvudza vamwe? Zvaingouya zvehumai. Ndaingoita nepandaigonawo, handina kukwanisa kuenda kunotaura kuclinic kana kubvunza. Pamwe pacho kana tapiwa mwana asiyana nevamwe, mwana ane disability,
zvinokwanisa kukanganisa ukama vatigere navo, hama dzedu, dzimwe nguva mumba chaimo, baba vachiona mwana kuti mwana uyu asiyana nevamwe 3 vandinava, vakazvigamuchira sei? Zvakambovati remerei kuzvigamuchira, asi vakazongoti handizvo zvatapiwa naMwari. Asi ndingati pane vamwe vakazoti vaona mwana uyu vangofunzana pachavo, zvikanzi mwana uri kumuona uyu muri kumuona ngari raiti here, abva kuti asi raiti mwana wemuDown syndrome. Saka pane umwe akatombondiseka, ndakaoneka ndichava nekubatikana, asi ndakangozvikashira kuti ndozvandapiwa naMwari. Akutofamba kutoudza zvikanzi muri kuona vakazvara mwana asi vane muDown syndrome. Saka zvinhu zvakambonditorera kufunga kwakanyanya, asi pari zvino zvangu ndakazvikashira. Iye zvinezvi nenyasha chatochisikana chekuti anotobikawo mahumbwe ari kutamba nevamwe munharaunda mamugere, akagamuchirika here? Kune vamwe akagamuchirika, asi kune vamwe havana kukwanisa kumugamuchira. Vanenge vachimutyirawo kuti kana chiropa vana vavo, asiwo vamwe zvavo vakagashira. Nekuti pane vamwe vanosenzawo muchipatara vakasvika pakundikansela kuti ndozvatapiwa naMwari, mwana wetangomutarisa ngatingoti akafanana nevamwe. Kumufarira vanomufarira zvavo asi havasi vese. Pamunoona mwana wenyu asingagamuchirike kune vamwe, zvinokubatai sei? Zvinondirwadza, handiri kunyepa, zvinondirwadza, zvinonditibata. Kunge pamuri kuti imimi vamwe vanomutyira kuvana vavo, pane here pekuti munototi pamwe ndakatonzwa vachitaura kuti aiwa nditi mwana wangu atambe nemwana uyu, vanenge vachimboti kudiko, vanomutyira kuti anorova here, chii? Vanenge vachityira, vamwe vanotyira kuti anorova, vamwewo vanenge vachiti anogona kudonhedza, vanenge vachingotaura zvakasiyana siyana. Asi iye hake achitamba nevamwe anotamba navo zvakanaka here, kuti anotorovawo zvisvo? Aiwa, iye kana asina kudenwa haarove, asi kana akadenwawo aiwa anorova kuti zvekunyepa. Kana akatodenwa anorova, asi kana asina kudenwa, zvoti kune vamwe vaitombomutyira kuti musadenha nenyasha, mukadena munorohwa, nekuti haazokwanisi kuti ataure, anozopedzera shungu dzake mukurova. Mukuti haakwanise kuti ataure, zvine nyasha nemakore mangani? Ane 8 years. Kana muchiti haakwanise kuti ataure, muri kurevei? Haanyatsi kubudisa mazwi nezvaari, kuti anyatsi kubudisa izvo zvakazara. Ende kana zvimwe anobudisa ke pashoma nepashoma, asi akazotaura ari pahasha manje, hapana chaanobudisa kutaura. Simba richinofanira maoko kuti shamwari yachipedzerani, osogopesa akurova. Tiri muchirongwa Twice a Mother, ngatimboturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo namai nenyasha nekuda kwekuti nenyasha ane disability iri paari? Dambudziko hombe randinosangana naro nderechikoro. Parizvi handina mari yekuti ndikwanise kumubhadharira kune chikoro chaanofanira kuenda. Parizvi zvino zvakane chikoro chaari kuendawo, paari kutomboita zvinhu zvichichinja paari ipapo, asi handibhadhari zvangu mari yakawanda, ndo paari kumbosana kubatsirwa aripo. Saka ndo dambudziko hombe randiri kusangana naro. Uyezve pakuti dambudziko dai izvo zvekutaura kudai ndiri kuSouth Africa ndichisevenza, asi ndakatadza kugara mukati menzvimbo yeSouth Africa nekuti ndaiti kana iri nguva yekuchipatara ndaisabatwa zvakanaka nekuda kwemwana wangu. Saka idambudziko randakasangana naro ndipanga ndiriko ndaibata-batawo ndichisenza kuti vamwe vana vaone kurarama zvakanaka, asi ndakakundikana nenyaya yekuti ndakati achiregedza zvangu ndiende kuZimbabwe kwedu kwandinobatwa zvakanaka. Uko ndakasangana nedambudziko hombe mukati menzvimbo yeSouth Africa, ndasingiri kubatwa zvakanaka. Muchibva matodzoka kuno kune mwana? Ndatodzoka kuno kune mwana muno muZimbabwe, ndakadagara muno muZimbabwe. Saka dambudziko hombe riri pachikoro, asi handisi kushora zvangu kuchikoro chaari kuendawo, ari kuenda ke kune vamwe kwaari kudzidza ari. Tinoziva isusu kuti muno muZimbabwe mune zvikoro zvekuti zvinotoenda vana vane condition iyoyo yeDown syndrome, ende
even maticha ariko vanenge vakatotrainwa kuti vavadzidzise. Imimi muchikura maimboonawo here kana kuti vanenge vatokura vane dambudziko reDown syndrome pamwe achisona kana kuita zvimwe zvinhu zvemaoko? Aiwa, ndine vakawanda vandaiona vaita zvinhu sezvakaita mwana wangu, vakaremara urema hweDown syndrome pane mwana wangu vakawanda chaizvo ndakavaona. Saka chishiro changu chekuti dai ndaikwana kuwanisa mari mwana wangu aendewo kuzvikoro zvekuti azokwanisa kuita ramangwana rake rakanaka. Tinoona vamwe vanoti mwana ane Down syndrome sezvakaita nenyasha vobva vati ndo panongogara ziso rangu ipapo. Imi ndo zvamunongoitawo here? Nenyasha ndinomuti chero mukugara chaiko ndinomuti agare zvakanaka, uyezve ndinomutyira kwenguva yakareba kuti afanira kugara asiri kure neni, ndofanira kugara ari padhuze. Saka nguva dzangu zhinji ndichiona kuti ziso rangu riripo here paari. Sei muchinyanyotyira nenyasha? Tinoziva kuti vanhu tinotoziva kuti mwana wese ari kunzi mwana wese ngaatyirwe, asi mukubva mati nenyasha ndinomutyira zvakanyanya. Sei? Inyaya dzipi dzamunonzwa kana kuti zvamakambonzwa zvinoitika kune vanhu vane condition sana nenyasha? Ndinomutyira pakuti kune vamwe vanotora vana vakaita seivavo vachiitawo mabasa asakarurama navo, kana ema-rape case chaiwo, kurara nevana vakaita sana nenyasha. Saka ndo zvinhu zvizhinji zvandinomutyira. Pese panenge ari ziso rangu riri kufanira kunge ndimutarise kuti ari padhuze neni here. Ngatimboona imimi zuva renyu rakamira sei? Munomuka nguvai, moitei? Tanzwa muchiti nenyasha anoenda kuchikoro, anozoenda nguvai, munenge maitei? Inini ndinomuka makuseni ndombonotsvaga mvura. Nguva inoyi mvura hatisina mumigodhi, saka ndinomuka makuseni ndonotsvaga mvura. Ndabva kunotsvaga mvura ndichagadzirira kubikira mwana porridge nenyasha. Ndapedza ndomugadzirira oenda kuchikoro. Aenda kuchikoro ndichasara ndichawacha, ndichapinda mugadheni nekuzomubikira futi kuti ndikwanise kumupa chikafu adzoka kuchikoro. Achidzoka ndizokwanisa kumuwachira mainifomu ake kuti agare ari smart. Tanzwa muchiti nenyasha anosarudza chikafu kubva ari mudiki, anenge pane zvimwe zvinhu zvokuti anototi haadyi. Ndezvipi zvokuti munoti imimi ndikazoona kuti mwana wangu adya anenge adya izvizvi? Zvinhu zvaanonyanya kudya zvakaita sana rice, maspaghetti, sadza nemukaka, sadza nebhinzi, ndo zvinhu zvaanofarira. Nemavheji haadi? Sadza nemavheji zvakafanana sechingwa chaicho haatombobvumi kutochidya, mavheji haabvume. Saka ndikamuwanira zvakaita namukaka kana bhinzi anodya, anoselekta chikafu. Ndo rimwe dambudziko randosangana naye paari. Pamaraini pano ane shamwari here? Uye anotambei? Nenyasha zvaanoita anotamba mahongwe. Akaona pamaraini pandinogara akaona kuti munhu uyu anondifarira, haabvi mumba memunhu iyeye. Asi akaona kuti munhu uyu anondiita rafu, aiwa haaende. Vanhu vake vanowanza kutotamba navo vanhu vakuru, vanoona kuti munhu anenge achingomutoona nenyasha anotoenda ikoko. Asi kwaanenge asingafarirwi haaendewo. Musi watakasvika ndichitanga tichitomhimhanisa yesikanasarese akaramba kuuya padhuze neni achibva atotiza achibvaita sei akabva atoramba kuuya padhuze neni, ini ndinoda kutamba naye, iye ari kuramba. Ndinonge ndichimuudza kuti unobiwa sezvo kune mbiri yekubiwa kwevana. Saka ndiye singafariri tangoti munhu wese waona ungomumhanyira kana kuti ungomufarira. Ndinogona kuti pamwe ndichigisa ndofa kuti mwana ari kwezvo mwana anenge aita sei aenda. Ndosaka makaona akaramba kutobva aenda kure akabva atotiza. Kana pakati mhora akaramba bva vatomuti chivamhoresa kwakuchizomhoreswa. Chokwadi iyoyo ndozvandinenge ndichityira kuti pamwe ndiri kutsvairamba iye ari panze ndoona mwana aenda. Saka ndinongomuti unotorwa, unobiwa mwanangu, wazvinzwa. Ukaona vanhu unotizawo zvinzwa. Ndosaka pamakatanga kumuona akaramba kutaura nei. Kuchechi munoenda munoenda kuchechi kupi? Akagamuchirika here mwana wenyu muchechi mamo? Kati mune pamwe pekuti munotomboti varimwo vanomugamuchira asi vamwe havatodiwo? Ini ndinoenda kuchechi kupostori. Aiwa kuchechi anokuda zvisingaiti. Ndingangoti vanhu variko vazhinji vacho havo vakamugamuchira. Kuchechi anotoda, tinotamba, anototamba zvekuchechi. Munotambei kuchechi? Beria? Tinotamba beria kana bhutsu. Saka iye anotamba? Anotamba. Ko muri kunokumba? Kana tiri kuno tikatongotanga kuimba, kana iye anongozvifarira chero ari ega panenge achitamba, anogona kutoimba dzekuchechi.
saka zvekuchechi anozvifarira zvisingaiti. Chenga akatoona chitogeza kana ndabudisa zvinhu zvekuti tikuda kuenda kuchechi anonzwa kufara chaizvo kuti nhasi takuenda kuchechi. Totaona kuti zvakakosha nekuti munhu amuziva munhu akaona kuti ukadira kugamuchirika haafarire kuendako. Kutofarira kuenda zvinorodza kuti mwana akagamuchirika ikoko. Chokwadi ichocho. Ko pano pamba tinoziva kuti vana vakangonzwa music vanotamba, iye anofarira kunzwani, anodhensa here? Imimi naye munombotamba here? Aiwa, tinotamba. Iye chero ega akangonzwa pachingoridzwa unotoona anototamba. Munhu anonyanya kufarira japresa anomuda zvokuti chero paakatorwa piki kuchikoro akatorwa ina japresa. Tataura nyaya yekuti mati mimidzi munguva anotamba nevanhu vahombe akaona kuti apa ndinodiwa panenge achiendapo. Ko paanotamba mahombwe apa ane vana vake here, ane zvidhori here, ane magaba here, munombobikirwa sadza remadhaka here achiuya? Mudhori anawo, magaba anazvo anotsvaga. Sabato nemuzukuru mwana wane nyasha tori naye. Pamwe pacho kana tiri kumba ndiri ndega nemwana wangu ndotaka kubvunza mibvunzo yakawanda kuti asi Mwari sei makandipa mwana uyu, ndakanga chii chakaitika, ndakakanganisa papi? Tio zvimwe vakasiyana siyana. Imi mune here wekuti makaendawo mukaonanawo kana nevamwe vana amai vane vana vane urema hwakasiyana siyana hwekuti mako makati aiwa ndadzidzowo ichichi kune vamwe vangu? Chokwadi ichocho. Kune kwatakambodedzwa tikaenda, ndakati ndichisvika ikoko ndakaona kutori nevana vatori wese pane mwana wangu, saka zvinhu zvandakagashira izvozvo. Makagamuchira kuti dzimwe makatoona kuti nenyasha anofamba anoita izvi, anozvendirega kutoileti, ndotoona kuti ari nani pane vamwe. Zvinhu zvandakaodzidzawo izvozvo, saka ndinenge ndizvikasira shoma nezvishoma. Pa8 years tinoona dzimwe nguva mwana kasikana mune here pekuti muti aiwa ndikumudzidzisa kuita ichi nechichichi? Kazhinji akatoona ndichitosuka maplates anouya, mama ndidzumburudze, ndomuti dzumburudza maplates. Ndina tsitsi vangu vanenge vachiti chese chaanenge ati ndoda kuita muregedzei aiti. Tsitsi vangu vandinogarawo navo panext door vachiti musiye aiti cheraka imi muchitosuka munotomuti dzumburudza. Anozvida kana ndikatobuda panze kuti ndiri kusuka ndotowana atowaridza mubhedha, asi haazoiti chaizvo chaizvo. Utodza kuti mai prince ndatsvaira mumba. Ndinomusiya achiita. Ndozopedzisa hangu, asi handimuratidziri kuti zvawaita hazviziri izvo. Saka mutobatsirwa basa mutori nemubatsiri. Tiri kutirongwa twaise madha timbotora mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Muchikamu chapfuura mai nenyasha vataura matambudziko avari kusangana nawo nekuda kwekuti nenyasha ane Down syndrome. Ndezvipi zvekuti vanoti ivo zvikaitika zvinokwanisa kuvarerutsira dambudziko ravainaro? Inini zvekuti chakanyanya chekuti ndikawana kuti akaenda kuchikoro chinoenderana naye, zvinhu zvekuti akanodzidza ikoko mwana wanozenge anobatsirikana kana kunenge kwakudzidzwa zvakasiyana siyanawo, kuti kana azokura achidzidziswa ikoko kuzoitawo mabasa emaoko aanokwanisa kuita. Sezvo ndine vazhinji vandinoona vakaita saiyewo kwatinofamba vachiita mabasa avo emaoko. Hakusi kuti zvangu ndiri kushora kuchikoro kwaari kuenda, vari kusana vachindibatsira nekuenda ikoko. Saka ndodambudziko rekuti akakwanisa kuenda kuchikoro kunoenderana nevamwe vake vakaita sezvaari. Ine tinoona kuti dzimwe nguva kana ari pane vanhu vakafanana naye
iye kana kupatsanurika haazopatsanurika, anonyatsonzisa chizoti kana mwangu achikwanisa kudai souyu ini ndinozvigonawo. Chokwadi ichocho. Saka ndo pane chishuviro changu chekuti akaenda kune vanhu vakaita saye anokwanisa kuenda mberi. Saka ndo panga pane dambudziko rangu kubve ipapo. Ndafarira pamataura kuti dzimwe nguva nenyasha ndoti iwewe wabuda uri kuti ndikugeza wotosvika atowaridza mubhedha. Saka pane zvizhinji zvokuti akaona muchiita iye anoda kutedzera. Zvizhinji chese akaona chandinoita kana chinotoziva kuti chinoitwa nemunhu wemukadzi anozviteedzera. Kutsvaira anototsvaira kana akatouya kana ndichisuka mama ndakudzumburudza pawasheni papo ndozoti dzimwe dziwa dzoti aiwa zvakwana chimbonotamba. Asi dzimwe nguva motomupota masokisi twake wachati masokisi twako achitowacha dzimwe nguva tisitocheni. Saka ndinozviona kuti akakwanisawo kuenda kuchikoro chake chinoenderana naye anokwanisa kuzoita mabasa nekuti zvese zvandinoita ini anotevedzera. Pane here pekuti munoti imimi dzimwe nguva ndaitadza zvichida kusangana kana nevamwe nekuda kwekuti kondisheni ina nenyasha? Chokwadi dzimwe nguva ndaitotadza kana kutoenda pane vanhu vakawanda. Ndinenge senge ndakambototi batikane pane munhu anga atotaura kuti maona mwana wavo vazvara Down syndrome. Saka zvinhu zvakanditorera kurema kuti ndibude ndiende kunze kune vamwe chero kuti ndikwire mumakombi zvinhu zvaindiremera. Samaibva maogara naye panzvimbo imwe chete? Chokwadi. Maogara naye mumba? Chii chakazokupai kareji yekuti kunyange vanhu vakatauravo handisi kuzoviga mwana uyu, handisi unozoti mwana mwana utoviga mumba? Chokwadi. Inangwa ndanazokwanisa kuviga ndaionawo ndaizombobudawo kwandienda buda chero dai ndikamusiya ndaindosangana nevana vakaita saye vamwe akatodarika zvahari. Saka ndo pandakazotogona kuti aiwa hapana kuti ndimuvige mwana wangu. Muchibva mangotanga kuti ndomusiya kunyange kuri kutamba nevamwe anotamba nevamwe asi ndichingomutarisa kuti ari padhuze here. Tikaona dzimwe nguva hama chaidzo dzinokwanisa kusarudza vana vatinenge takabereka. Imi makambosangana nesituation iyoyo here kuti vaimusarudza kubva kune vamwe? Ndingati ikoko kwakaberekwa chakumba kwavo vanomusarudza. Parusarura apa muda kuti kudii? Ini pakusarura apa panondibata, panondirwadza. Ndinotofunga kuti pakuti dai ndikafa kana mwana wangu akadai nekusarudzwa kwaanoitwa ndikafa akadai ndinova achazosara kamugona kuzomuchengeta. Saka zvinhu zvandinongwesa kuna Mwari, dai Mwari vandichengeta mwana wangu akura azoitawo mabasa ake emaoko. Saka zvishuwo changu ndechoti dai Mwari vandichengeta ndakwanisa kumurera akura ndichiri mupenyu kuzoitira kuti kana azokura achaitawo mabasa ake emaoko. Mune here pamotombofungawo kuti nenyasha achatomboitawo mai uyu? Hazvikuvhundutsa here? Zvinotondivhundutsa kuti achazoitawo here mai. Chokwadi ichocho. Asi munotombovaona ka vamwe vana vekuti vanenge vakadaro asi watoita mai kutobereka kutoita mhuri yake? Aiwa ndinovaona vakawandisa, ndo chishiro changu ichocho kuti achatoitawo upenyu hwake oita vana vake oita mhuri yake. Takunzwai muchiti mimi munoenda kuchechi nanenyasha ende anofara munotombotamba naye panapa anotamba jaapuresa. Ko ukama hwanenyasha nevana vamwe vakoma vake ava kwavari hwakamira sei? Aiwa apa vakoma vake zvavo vanomuda, havamusarudzi, vanongoona kunge vakangofanana mumba imomo, anovada, iye anovadawo vachimudawo. Mama mataura kuti pama muri kuSouth maimbobata-bata asi zvinezvi makadzoka kunoku nekuda kwekuti maisabatwa zvakanaka kuchipatara nenyasha. Iye zvinezvi mukurarama sei kuti zvii zvamai zvamunoita zvinokupai cheuviri? Izvi pari zvino hapana zvandinoita. Ndaimbohodha, ndaimboenda South Africa ndichihodha ichitengesa. Saka pasipoti yangu yakasvika pakuexpire. Saka zvinhu zvandinoshuwira kuti dai ndaikwanisa ndogara pamba pemwana wangu. Pane space yekuti dai ndaikwanisa kana kupfuya huku kana kuita kudzidziswawo mabasa emaoko ndinokwanisa kuti zvinhu zvangu zviite zvakanaka. Mabasa emaoko amungati mimi ndingade kudzidziswa izvizvi kuti dzimwe nguva ndeichiti ndichizviita mwana wangu achienda kuchikoro achiuya pamba ndiripo achindoona ndiripo. Zvakafanana kana zvakaita sekunana kupfuya huku chaidzo. Ndinokwanisa kana kutengesa ndinokwanisa futi. Ndaapi mashoko amurikuda kutaura kune vana amai vane vana vakaita sana nenyasha?
Chandinongoda kutaura kuna mai vakaita sevana sezvakaita wangu, ngatisasarudzai vana vedu, ngatiti iyesu unaye mwana akaita saiye akangofanana nemwana asingararama neurema. Saka zvo zvandongokurudzira kuti kana kumugara angori smart, kumuisa padhuze newe usingamusarudzi, zvinhu zvandinokurudzirawo izvozvo zvekuti vamwe vana vasaona kuti akasiyana naye. Kazhinji kacho kutongomugara ari smart, zvaanoda uchimuitirawo nemwoyo wese sezvaunoitira vamwe vana vaonavo kati meimba imomo. Toda kukutendai kuva nesu pachirongwa Twice a Mother. Nasi unotanga tina mai nenyasha kuHopley, mai vane chisikana chatokura chekuti chiri kutovabatsira kunyangwe nemabasa, kunyangwe aine hurema huri paari. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya pachirongwa Twice a Mother.